Hello, makadii? Sorry, right. Tiri kwedu. Neichasara varipo. Mai Chasara, eh, varipo. Ndokakumbira kuvaona. Alright, aende nyumba mavo varimo. Okay, thank you. Alright, bye. Sorry. Ndimi ani? Nhaimi. Ui, vane makwendi. Simba tichiendepi zvedu isu? Tisu maslender acho. Maslender akarepa matochinja ka zvamakauya makaita last time apa nezvamave hazvatosiyani. Marova. Marova zvenyu makati kunoku ndokwamuri kunofuraya mhepo. Aiwa makabvira rinhi kubva paye pandikabva kuno mama vatondituma kuti enda kunotarisa kuti vanhu vapenyu here hamuchada kuuya kwedu kugeto. Kugeto kupi kuni handi ndokwatangokurira here tingatadze kuuya ndokwatakakurira. Baba vangoti he chichi mukoma pavakangoti he chichi vamatonzwa kuti vakubhadharirwa rendi nekambani makutoti he hamuchada kuuya ka kwedu kugeto. Izvo zvekuti kubhadharirwa rent nekambani zvaibatsira handi mari rega ari kushanda zve zvekungokavhurana ipapo. Izvozvo tinoziva hake kuti ari kushanda but rent iri kubhadharwa nekambani kana Eh, chero akabhadharwa nekambani ari kubhadharwa nekambani ari kubhadharwa nababa vake zomwe ari kungoshanda effect yekuti ari kushanda ndomari yacho yatiri kugara iyo zvoti ari kubhadharwa nekambani vanoichi hazvinei neni izvozvo zomwe ari kushanda. Iyo hanzvadzi yangu yamboenda kupi? Asi maiguru matotsamwa nenyaya yekuti ndangoti kubhadhara rent nekambani. Asi kana idzi dzitori nyasha idzi handiti hamufaniri kutotsamwa. Dzitori nyasha idzi. Ah, nhai makoti. Zvakatanga rini izvozvo? Inyasha idzi makatoona isu totowisha kuti yazogara kuno Glen but imimi mukatoona tichitokupaiwo mapraise makutotoratidza kutsamwa zvinenge zviri busy. Munopa yakamugara ndipai makatombouya mukagara wiki muri pano saka munogoshuwira kugara pano sei munouya pano papa nehanzvadzi yenyu pana pamba penyu saka munouya moita zvamunoda. Kungouya semauyire andachangoita ndakambogara one week kana 2 weeks ndozodzoka. Handiti hamudi kushanya munotopota muchitouya kwedu kugeto mukashanya kwedu kugeto tinogarawo 2 weeks 3 weeks isu takatouya kuno tinotofanira kutosvika tichigara kana imba Hezvo asi mana maid nhai makoti. Then starts the rat race. It's a hustle and bustle in the city that never sleeps. Kwaziwai. Ko makadini? Kwakadii kumabviyo? Ah, chete ndambokuonai ka panze. Eh, oh, ndiwe wandasangana naye apo. Eh. Alright. Pamasofa, sofa rangu reorange ndakati chii? Vanhu asi chimbogara. Peace. Iyi ava nditete vangu, hanzvadzi yaSteve. Hanzvadzi yemurume wangu, hanzvadzi ya infact nditete vangu, hanzvadzi yahubby wangu. Tete uyo anonzi Peace ndimaid wangu. Vangofanana nemiwo musina kuroorwawo musinga infact hameno mweya wemadzinza here iri pamuri musingaroorwi mangofanana. Ndafara nokuziva. Aiwa ndafanira kuziva kana nemi tete. Kutoroorwa, kuroorwa kwamungatoita nehanzvadzi yangu dzitori nyasha idzi. So munenge makaifunga kuti mati kutoroorwa kwatova kutosvika munogona kutomuka imba yakaparara kana mangwana chaiyo munoziva. Chero ikaparara asi watombopinda ndotombogara para doubt yangu chinoparara. Because imimi mane maku aiwa tete. Kutomboti kukuvenge mana makore mangani musina kuroorwa tete zvimwe zvacho fungai. Dzirimo here asi tete? Ini handifunga kuti ah, kore tete makazvitarisa timbozvitarisa. Chena nemubedroom mangu ndine glass rakakura daiwo. Muri kushaya kana jeya kana one rinomboti musimu road here. Chiiko? Unogara nawo seya? Chii asi tete? Imi kutaura chokwadi tete kai muri kurohwa nedhare. Eji yenyu chakurore ma 60 70 years. Munhu unoita nokukurore week obva afa moita chiri kare. Haa ndatopedza nemi. Ndina chacha. Mhepo idzi Steve akadziwana kupi nhaiwe? Oh, inini ndini mhepo. Inini nemi mhepo ndiani? Mhepo ndiwe usina kuroorwa ndiwe nemhepo. I'm sorry. Tete, hameno ndingakuisira ichi anything to eat here. No, it's okay. I'm fine. Ndizwa chirungu uzoda chirungu ngemunhu akaroorwa. Asi married ndinokoti munhu ataure nechirungu chete. Kuda chirungu ungati akaroorwa akabvisirwa mari yofamba zvinopera clean up table. Hanzvadzi yangu yachiuya zvayo. Because mhepo dzaakatitorera this time handifungi. Ndambotaura newe iwewe nenhau yekusunga musoro. Uda kukwikwidzana neni here? Uda kutoita competition newe ndiwa kutoita madam boss panapa. Aiwa, nyaya haisi yekuita madam boss. Wokuti tete mwana amuna kundunzira zisapo rebhegi panze apa. Ndikabuda ndikangoona monaki tete please oh unondivengera. Pano ndainga ndakudza 3 days munoshanya mobva madzokera. Nangu handitombodi zvevanhu panapa. Ndandakanganwa kukuudzai maid wandakatsvaga uyu unoziva kuti ndine nhumbu. That's why ndakatsvaga maid ndane nhumbu. Imimi hamusi kuda zvekuzvara. Hamusi kuda zvekumiswa muroad here hameno kuti munotya varume here. Ndane nhumbu that's why ndakatsvaga maid. Mimba chaiyo. Eh. Asi ndeyekupa utete pamuromo. Muromo. Mimba chaiyo chaiyo mimba mwana mwana chaiyo chaiyo. Ndinomirirei? Zvakatooma. Ndinomirirei? Handi muri kumira imi muri Aiwa zvarai zvarai. Eh. Aiwa zvarirai dzinza kuisitinga. Isu nematsirenda zvokuzvara izvi kaizvo hatitambise nguva yedu. Munotoita mutambisa nguva mukutoshaya nokuzoita nokudii ndozvandakatozoona ndini. Aiwa. Hameno kuti ndingakuitira anything to drink here. Iwe ndakakuudza handidi kuudzirwa. Kana ndichida chinhu ndinokuudza ndega. Buda. Aiwa dai mwana ari kubvunza zvakanaka naimi. Handibvunzi. Kana ndikada kuuya pano dzoka. Izvo. Uya nemvura. Ndinoda kuti uya nemvura panapa ubva wandibikira sadza remavheji. Asi iwewe wakandiona ndakura iwe. Tete green kumacheke zvakanaka. Buda. Aya. Iwe anogara. Dzoka. Anogara. Dzoka. Yowi. Gadzo. Tebho yangu inocleanwa kuona inoda ku. Dziripo here uku? Chimboya pano mbofu. Kutambisa ziso Ah. rako. Chijere chako chaita tsvina saka ndanochiona. Mudzoro mako muri kufunction here? Dzirimo here? Inini zvinhu zvandinosangana nazvo panapa. Wangofanira hanzvadzi dzemurume wangu isingafungi. Sumudzai zibhegi renyu mutende naro. Kutaura chirungu. Sumudzai nhava tiende uko kubedroom. Sumudzai chibheke chenyu tiende. Tete. Ah. Matipere kwajazi. Ah, ah, masvika nguwai? Ah, ndasvika pane nguva vanzvadzi vangu. Oh, Same. hey, long time. I'm Uyo wacharudza tichaura chibwe. Ndongogara uchongopinda. Unondudzoka kuti tete vasvika. Tete vasvika. Unondudza ndasvika. Ah, muri kuwirirana here uno? Makadii henyu Aiwa vanzvadzi? tiripo kuri sei Aiwa kumba? tiri kuwirirana mufungo. Kuri sei kumba? Vari sei kumba? Mabasa. Tingodaro daro. Handiti. Eh, Baba makangouya kuno hamuchadi kutishanyira kana makusema masuweki kwedu. basa kani, basa basa basa. Ah, basa rakadzvanya. Vanzvadzi. Handisi kumboona kana mukana muziya. Kana kupiwa off chaiyo chaiyo izvozvo pakati wepo. Ndakati pamwe makoti kazvida pamwe ndeyari kukurambidzai kuti hamuchakwanisa kuenda kunoona mama. Ah, kana. Mama ndivo vatonditi dai Aiwa, vatoenda kunoona vanzvadzi venyu kuti vaone kuti vari sei. Alright. Ndakati regai ndisvike. Komatigire kubva. Tatoyazotora zvinhu kunoti ndinopana mama. Ndozvavanongoita Zvinhu kuna- hanzvadzi nehanzvadzi Aiwa tinombokunongerai nongerai something hamuzoenda musina. Saka ndotadza kugara padhuze nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi nehanzvadzi dzakambogara dzakadai. Ndodogara Iwe, panapa. ini ndoda- Plus, remember I'm Ah, pregnant. ah, ah, Ndozvandanzwa kuda. Mwana wangu Iwe. ada kugara pakati. Ndotadza kugara padhuze nehanzvadzi yangu here? Wadi Mwana wamai waenda- vangu ka. Eh, mwana wamai vako wadi waenda kuna mai vako. Kuna mai vangu? Eh, kaona hama dzako ikoko. Ndotadza kunoona hama dzangu kuti zvati saka hama dzangu dzotadza kushanya panapa. Handi ashanya. Handi wamunzwa atopinza muromo ataura ataura kuti ayozotora chikafu panapa. Kuratidza kuti kutone nzara. Saka izvi kubva zvawasvika apo wamba wabikira wene. Tete munoramba unoramba chikafu here tete? Aramba chikafu. Chikafu. Hanzi adya pai mutauni. Akaguta. Ah, zvakaoma. Ah, kana iri type yenhumbu yacho iriko dziriko mazuva ano. Ndo ndo type yenhumbu dziriko here? Saka ndo magarisano amunoita naye hanzvadzi? Hakwaniko. Kubva paangu ndane nhumbu chete akutanga kutongoshungurudza. Iyo nhumbu yacho yambokura seiko nhai makoti? Imungatofamba yozoda kuziva nhumbu yangu mamanzi munoita sei mwana wangu? Tete imi muite nhumbu yenyu muite mamanzi enyu. Mamanzi enhumbu angu masiyei chingozivai ndine nhumbu. Zvinokupai chii mukaita nhumbu mukaita mamanzi? Iwe muromo wako ka. Muromo wako ngaumbonyarara. Nyarara usatomboda hako kuoniwa nehanzvadzi yako. Manje tinotenga sei preparation yacho kana tisingazivi kuti mimba yakura sei? Zvandikuti munongotenga mugara machengeta. Izvo hazvina kana need yekuziva kuti mimba yangu yakura sei. Urikutadza kungopindura simple question here iwe chiiko newe? Pindura ka. Pamwe ari kufunga kuti pamwe akandiudza kuti mimba yakura sei pamwe afunga kuti tinozobata bata kana kubvisa mimba yacho. Akutofunga kuti pamwe tiri varoyi ka. Aiwa kana Ndine zvandinozviitira manzwa tine zvatinenge tichizviitira. Saka zvekuti yakura sei kuti ndikudze handikwanise. Chingoziva kuti ndine nhumbu. Tsengai makorokoto muchichengeta kwangu. Zvatinozviitira iwe nani? Inini nemwana wangu vanhu vausipo. Mukoma ko nhasi hamuna kuenda kubasa? Zvakaoma udu. Ah, muchatozoenda time time. Munongoziva zvimabasa zvedu izvi hazvina time table. Alright. Tinongoti any time utongodaidzwa saka hapana topiwa appointment yetime time. Alright. Ndosaka nditori ndikumboita in around. Plus we hadi kundishaya ko. Mai we. Aiwa ndiri kuzviona. Hai basa. Kuti rudo rwacho aiwa haa runotovenga kana nehama. Pakuzovenga hama apa manje. Nhai hama dzipi dzandovenga? Dzipi? Mavengwa tete. Ongoti kacha kacha maid mai manja. Ihama yangu. Asi waugare naye. Inzwa ndinzwiro. Ndingaita hama namaid can you imagine that? Kana wakugara nemunhu yato hama yako. Saka namuya kumuudza ona adarika achindijamba kana muchisudirudza makumbo angu maiswededzwa mashure ndamuvenga. Saka unotaura kuti haugoni kusududza makumbo ako wega. Basa ramaid iroro. Baby ndezvaari kushandira panapa. Imari yedu. Ah, iyo chero munhu achinzi ari kubhadharwa mari ka. There's no need yekuti iwe utanzi munhu ngaakutakure makumbo ako iwe. Ah, kudzora makumbo ako kudai wo. Kudzorwa ne iwe tambuka. Haikuna kudaro iwe. Tokumbura mvura nhai Makwati. Kumbura mvura. Andimuona dhoiro. Iyo, iyo. Andimuona dhoiro tete. Pane chinhu chesilver ichi kana makaita makala uchoro kana mudza makalas munochidzikisa kudai rinobva ravhurika mabuda. Moenda kukitchen kuzasi uku munotora mvura monwira ikoko. Sadzoke kuno. Ndokunonwirwa mvura kuno kwakunzi. Wadi unotora mvura. Inini kusunga unotora tete mvura. Makumbo avo mapuranga here? Hasi makumbo here amugona kufamba tete mauya nei? Saka chinonzi tete chii? Hanzvadzi yako ka. Eh, Iwe ndiwe utofanira kutorera mwana wamai vako mvura. Ah. Ziva kuti ndiri mutorwa panapa. Tete sumuka henyu. Abhegi munogona kusiya musikana wangu anouya achitakura. Mashura mukutosiya mubvunza kuti musikana wangu anokusimudzira bhegi. Kasira kusimudza bhegi renyu mende naro. Pane musikana webasa panapa. Tora bhegi renyu mubude munomu. Damn it. Ndafamba nevasikana venyu vebasa next time kana muda kusimudzira mabhegi. Iwe uri kutuka hanzvadzi yangu kuti damn it, une chokwadi iwe. Are you sure? Newe we damn it. Nyaya yekutadza kurespecta hanzvadzi yangu handiidi iwe. Uri kuzvinzwa here? Ndosaka ndati newe damn it. Iwewe hanzvadzi yako hameno nevamwe tuhama twako damn it. Hama yako ihama yangu, hama yangu inini hama yako. Ii, hama dzangu ndedzangu. Unzwa? Hama dzako ndedzako. Eh, pachipamwe tete. Pachipamwe. Eh. Mune zvamuri kuda here ndikugadzirire? Pamwe zvamuda mvura. Womuda mvura? Eh. Ah, nhaimi tete. Munofambira mvura nhaimi. Ndindozotora kondimo muroora wangu anomboda here zvokusimuka kana Iwe ukabva tinoindidedza. Ah, chindipa ndakangoti ndingakunetse. Muchinetsa ini ndiri pabasa. Inini ah nhaimi. Tete, ndokuda undiudze kana paine chamunenge muchida as long muri pano. Munondiudza ndokupai. Mungabve kwese uko muchifambira mvura madingoti pesi. Mungaima uya achimhanya ndikuenda. Ndati ungasei kuti naiti tete vanonetsa. Aiwa kana ini handifunge zvekunetswa ini. Unonzani gara svi unonzani. Peace. Oh, what a nice name. Peace. Ah, zita rako rakanaka. But you remind me of someone. Eh. Kune girlfriend yandakamboratidzwa nebrother yangu. Paprofile pic pake. Ah, but kudhara. Wakada kufanana nemusikana iye mufunge. Pamwe ndini. Ah, kuti kudaro. Usada kundinakidza iwe. But ndakatomuudza ndakamuti hanzvadzi yangu munhu yakanaka. Pane mhepo dzaakatitorera. Hatifungi kuti tichadzokwa nemhepo. Kunyepa. Timbotarisa timboona kuti timbonatsoona kuti zvichasvika kupi. But ye ehe Kupidza dzimba matenga. Shuwa here? Zita rematorerwa rinoitwa pano. Shuwa here? Zita renyu mataurirwo arinoitwa pano. Eh. Asi nzeve yenyu haimborire. Asi zvakuti shuwa ka ndakatotaura inini mutsuma apa ndakati maririro ari kuita nzeve yangu ikai pane vanhu chete vari kutonditaura. Kubva day randasvika pano ini handina tenga vari bandiri pano. Asi zita renyu rinotaurwa rinoiswa tii rigodyiswa lunch rigodyiswa sadza manheru. Zita renyu. Zita renyu tete. Zita rekuti zvadii ndandichiriziva kare. Zviri kana pandingasangana nemi muchisvika panze apo. Dai wakutondiziva kudhara. Kungotera handina kuzoratidzwa picha asi vaida kunyatsokundiratidza asi zita ndandakuriziva. Yo. Dai matongondiudza kuti ndini zvadii ndaitoti ah ndini. Ndakanyatsonzwa tsitsi ndikati kuva tete kwakaoma asikana. Ndiniwo ini ndine hanzvadziwo. Ndikati kuva tete unoitwa muroyi mai mwana. Saka vanditete chekutotasarurwe chichimbondiudza kumba kwenyu chiiko imi ndochikombo chekumba kwenyu here pamwe dende ichiiko muri kushandisa here munhu chii Kumushandisa kwekuita sei? Pamwe chikwambo kacho chekunyu pamwe pamwewo here Iwe, God's time is best time. Tomirira nguva yaMwari. Handiri kunzwa. Munhu ongomhanya ngopinda murelationship uda kuti aroorwe zvekuti angozi. Izvo zvava nemakore mangani? Zvisina kana neorder yese. Makore makore ane basa rechi. Plus kumusha kwenyu kuna sekuru vako vamwe vasati varoorwa pamwe ndiwo mukadzi wavo. Nemune madhuze enyu vachinhingirinana. Tete. Anoda. Muno izai rangu ratsikwa here mai mwana? Uchida kudya iwewe? Ndichida kudya. Munhu akutsika chikafu. Pano. Panonzi pano mai mwana kana chingwa kana chingwa chepano ndakambidzwa kudya. Sorry. Handifariri zvemakuhwa kungoti ndangoona kuti muri munhu ari free saka ndangokuudza. Haya, kana neni Ndakufarira something richadyika. Yezvo. Kungoti inini hangu handina chipo chekupesanisa vanhu. Saka zvimwe zvinhu hazviite se hazviite kuita sei kutaura tete. Imi imi muri mutsvene handina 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 chitema chandinoona pamuri. Haya. Pamuri imi tete. Ndatoona munhu akasununguka. Ndaona munhu anozvifarira. Handitozivi kuti murume wangu iye akandivengerei. Ah, oh sorry. Oneka. Handichakupei mvura. Ko nyaya dzacho kadzabva dzadyiwa kuwanda zve. Sorry tete ndandisina kuisa mvura mufiriji tete. Handina chitema chandinoona pamuri. Maratidza kuti muri munhu ari free. I think ndodosaka ndambotaura. Mondiregerera. Asi vainatsoti kudiita zvitezvo. Tete zvimwe ndizvongosiyanawo zvaka. Hanzi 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 kwaona zviri. Kwazviona siya zviri. Ah, but haudaro. Pisi haudaro. Aiwa. Pisi haudaro. Akaimba ndiani mashaura. Asi pisi haudaro. Asi shuwa ungati zveshuwa watombondiudza nyaya kuti tete vaitaura. Obva wada kunyaya. Handimbotauri mufunge. Tete. Handitauri. Ini handikupa kupesanisa vanhu. Eh, ndikuzvinzwa zvokutaura. Handisi munyonganisi. Ndinozita rangu pisi mangwana zoti ndichiona zvinoti rinyarara. Exactly. Ndikuzvinzwa. But asiwo kuti nyangwe wakandiudza ndinoona makuze. Aiwa kana muhani. But iwe unoudza chiipisi. Iwe wakatondiudza unonge watobatsira inini unoziva. Vasikana yaone vasikana eh vasikana i i i vasikana yaone vasikana kekifa vasikana yaone vasikana novhura hombe.